aiwa musimuze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaona zvinoitika mufumure chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadai so chimanya chimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vandira tichifamba nemuzirodi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. zita Dumisani Mulambo Mafanise tisingapedzi nguva katipinde muepisode yanhasi sana angotaura ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva ari mai vanga ari pavaitesa musika ndobva vato nezvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecold makadi mhuri yeZimbabwe samazuva ese kufara kusangana tiri muno muchirongwa che Dumas Films Across the Border. Kana usati wasubscriber chisubscribe kuitira kuti usazojambwe nezvimwe zvirongwa zvatinogara tichikunzirai. Right, unogona kunge une story yako newe yaurikuda kushare nesu, tinokutambirai tiridzirei runhare panhamba dziri kubuda pascreen, tishare nyaya yako pano pa YouTube. Zvichida wakazvichengeta kwenguva yakareba, ingave issue yekucrossa mabhodha, ingava issue yekunetsana nehama, ingava issue dzeurombwa, dzei marriages, hatisarudzi, uyai tisangane pano pa Across the Border. Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Nhasi tina mukoma watinawo, kana tingati tina baba watinawo, vakamboya futi panapa gore rakapera tichingorimo muchirongwa chedu che-follow up program yekuti timbonzwa kuti zvakazosara zvichiitika sei, chii chakazosara chichiitika after vabva pano, because tinavo vanhu vakawanda vakabatsirwa, vamwe havana kukwanisawo kuwana rubatsiro, but vazhinji vacho vakabatsirwa vakakwanisa kutanga something in life. Nhasi tina baba watinawo. Makadi zvenyu baba? Tiripo makadi. Aiwa, tinosimba isusu. Zvichida kune vanhu vari kutotanga kukuonai vasina kuona episode yenyu last time. Maybe munga introduce kuti munonzi hani? Okay, azita nozi Sifundo Mulambo. Ndiro zarangu. Anditika. Makati munobva kupi kumusha zviya? Kumusha nobva Chipinge, pandazokurira Nyanyazi ndodzoka futi Chipinge. Saka pana zvino tingori Nyanyazi Chipinge. Alright. Tinotenda. Pava nenguva tisati taonana, saka tikati aiwa sezvo tiri muchirimo mumwedzi wekupembera gore tichiita mainterview aya, regai timbonzwawo kuti makazosara sei, sezvo episode yenyu yakanga ine vaokeri, kana kuti tingati yakanga ine vanhu vazhinji vakaiona. So vanhu vazhinji ivavo vangada kuziva kuti chii chakazosara chichizombodatsa kuitika after matsanangura nyaya yenyu. Makasara mushe zvenyu? Takasara zvakanaka. Handitika? Zvakanaka chaizvo. Ndichapota hangu ndichikubvunzai mubvunzo. Last time pandakataura nemi makati izvoni manga muri kushushikana zvikuru sei nevana vamaigara navo musame room asi vati kurei. Umwe izvozvo agrade hani zviya mukomana? Okay, mukomana uri grade 10. Iri kuZimbabwe is form 3. Mara muno muSouth Africa it's grade 10. Mara kuZimbabwe is form 3.
Alright. Musikana ndiye akanga musikana wanga apedza but wakazotanga university gore rineri. Alright. Sa chii chakazoitika? Are you still staying with them in the same room or makazokwanisa ku separate? Yeah, I'm still staying ndichigara nawo musame room but madays ana vanomboti 1 week vanoenda kwasekuru because sekuru havasina munhu vanogara naye, sa vanomboti 1 week vanoenda kwasekuru, another week vanonga ari kwangu, so vanhu vanongoti vamboenda uku vechienda uku vechidai, saka ya tichigara musame room. Alright. So kureva kuti hapana kuzowanikwa kana kuti ngati mari yekuti mukwanise kana kuti basa rekuti mukwanise kusustaina kuti maybe mutsvage imba hombe? No, hapana kuite zvakadaro, basa vhele ndichikutoritsvaga. I think neno pane mhepo yatoriwo pendiri kuti pamwe saone basa. That is what I'm thinking madays ana, because ndinotembiswa zvakanaka ndozi hauzouya kubasa ndinongara dai, but the following day ndikatojika, another story. Or kana maitaura ngewhatsapp wakublutika, no respond, whatever the problem might be, then zvotopera zvakadaro. Mara haikutembisa, waiti kutembisa ane that thing yekuti neiwe unotozoti apa basa ndaraona, mara zvongoperera mumwoyeni mhepo. So I think handisi ngati pamwe mwoyo wakaipa uri pendiri or handisi yangu kuti. And tichiri papo, I still remember mechindifonera rimwe rezuva mukati ndibatsirewo kutsvaga RDP imba hombe, pane vari kuda kundisponsor nekugara muRDP. Zvakazopera sei because ndakazongoona matizizi? Okay, pana mumwe mukoma akandibata vaku-UK, so he was there, vakandibata veiti vari kubatsira ndikuti nditsvake nzvimbo yakakura kuti at least ngikwanise kugara navanhu. Akati tsvake 2-bedroom house, I think, if I'm not mistake. So vanditi inofanira kutsvaka online, like ndovatsendera madetails online. Saka nzvimbo inogara kana watsvaka 2-bedroom online, nzvimbo dzinotodhura dzekumatau dzokuti renda inotanga kuma 6.5 per month. Saka ndakataura ndakati no, ndakada kutsvage dzokuti nditsvage online zvinganetsa and it's very expensive. Mara munzvimbo imwe inogara mune maRDP, imba dzaakwa ngegovernment dzakaakirwa vanhu, so vamwe vanorendisa dzine 2-bedroom ne-dining, I think ne small kitchen yani. Ndati at least dziri cheaper, it's 2.5 per month. So but avaiti online, you go to them, you talk with them, then from there kana iripo utaura room imba yacho iyi wotarisa uona macondition kuti unoda achiriwo oro kanjani, then kana mabvumirana then utoti ano ndobhadhara. Saka ndozvendakazama kuvataurira, vanga vakatotembisa zvinhu zvakawanda zvaide kuita wona mukoma iwo. Vakatonditi ndisende zvinhu zvevana, mapapers akawanda wanda. I all do that, but at the end hapana chakabudirira. Vakangozongonyarara zvakadaro. Saka ndaindotondobvunza, then unongozwa munhu mupinduro rake kuti hai munhu usikachadi kuti ndikunetse. So ndonoti ano sezvo ndiyanga akatembisa, so handifaniri kuti ndimufostere kuti hei manje ndangoti munhu angati wani Mwari, kaonawo zvakazondotadzawo zvine nzira yazvo zvakatadzawo, ngokuti Satani unosenza pesi pesi. Aiwa, asi ndichiri ipapo, I think zvoda kuti nditaure mbijana. Mhuri yeZimbabwe, kana wabatwa nestori yemunhu watinenge tinaye as a guest pano pachirongwa chedu, please make up your mind kuti zveshuwa wada here kubatsira
kana kuti hausati washuwa kuti uri kuda kubatsira, because once you give a promise to someone, munhu anoita tarisiro dzakawanda ende anoita a milestone or tingati anoita step ahead yekuti alright sanda kudai kana kuzvibvisa mucomfort zone mangari. For example, nyaya yavataura ipapo, otherwise dai vakatsvaga imba vachiti ndakutowana sponsor, then vosponsor for the first time vozongosiyiwa vakadaro, maybe vari mumba inodhura, vanenge vapiwa mutoro wasingakwanisi. But anyway, we thank you so much for my efforts nevamwe vanhu vamuri kubatsira. Okay, so pane vana panga pane nyaya dzekuti pane mukomana uyu aigona zveart. Shungu dzenyu dzanga dziri dzekumusponsor nezvikwanisiro zvaanoda zveart zvacho, akazozviwana? Ya pamukomana, we thank God, kuna mukoma vanozi mukoma Alfonso Zimango vari ku-UK, vakakwanisa kumuurira ne-laptop yaari kuti ukwanisa kuita zvinhu zvaida. Ndakatombasendere a small clip ne-link because une YouTube channel yake yaanoita zvinhu zvake zvedrawing. Saka ndatombasendera ndati no laptop iya makasenda zvaari kuita ndeizvi, vakazvifarirawo zvaari kuita. Ya vakaona laptop and pakauya ne-laptop musikana vakamuurawo nefoni. Alright. So I know ndinotenda sere kuna mukoma Alfonso Zimango, and namanje ndichikumirira vakanditi vanondizama nge-2000 yokuti ndizame business ndoda kuti ndizame. Onda ndakati at least ngoti vakati pamusikana uri kuende kuuniversity vangaita no every month vaizokwanisa kusende mari kuti aone transport but asi kugare kuuniversity uri kuite kubva ngekumba. So vanga vakati no vanokwanisa kusende mari kuti azokwire transport. Ndakati no at least for kuti vasasende mari every month kuti zvinokwanisa kuvaomera, vakakwanisawo kusende mari or like 2000 ndikwanisa kuitawo ebusiness endokwanisa kuita inozokwanisa kutora mari yetransport ndichimupa in every at least inonga iri once off send off ya 2000 yekuti ndiite business, then ndikwanisa kuzodi kuone mari yekuti ndombe echikoro. So ndichakamirira hangu kuti vakati vachazosenda. Right, tichadzoka ipapo futi, but so laptop yakapiwa mwana wenyu mukomana kuti aite ndezveanimation handiti ndo zvikwanisiro zvese zvaidiwa here kana kuti for now at least ane pekungotangira hake? Yeah, I think for now une pekutangira. Yeah. Ngoti chaingoti hangu ndaone mari ndimutengere wade my headphone ane kamic yekuti kana ichiite zvanonga irekoda, because andonodraw macartoons apedza draw macartoons waitoti amovie echitaura eisensa voice yake. So ndio yangati ndakaona mari ndimutengere maheadphone ane kamic. So ndandangomutemisawo ndakati pinozo chaisana nemari njamutengera. I think ndo chakantaura changa ichiti ndikuda. Alright. Aiwa, tinotenda. Ngatichidzokei apa pamataura kuti makavimbiswa $2,000 rands kuti at least mutange business roti mukwanisa sponsor mwana mari dzekuti aende kuchikoro, transport handirika. Exactly. Mune business idea yacho here ende ndo mari yacho irotodiwa pabusiness iyoyo here kana kuti murongoti panenge pambotangwa? No, until in life nomuBhayibheri not start small to get big. If you get big, if you start big, the rest contain. You understand? Chachirongwe. Alright. Then ndongode like 2000 is my start, noti kana zvazoita zvienda mberi zvinozoita zvienda mberi. Handisi kude mari yekuti ndode 15,000 nditange pa ndode mari yekuti at least ndingakwanisa pabusiness endiri kufunga
ndingakwanisa kustarta small ndichingoenda ndichida. Alright. Makasununguka here kushare type of business? Yeah, no, yeah, it's not that serious business. It's a small business in to start, and that small business kuna rutopona ndivyo. Yekuti if things goes right, ndozoenda mberi neitikudza ndikana ndeduti tiri kure. Ndado all the fish. Understand? Ndakatanga 2 buckets. Then so problem yangu inoda 2000 ngekuti ndine fridge yangu yakamosheke compress. So ndaduti 1000 nditenge compress. Then another 1000 ndenda kutanga nge 2 buckets. Ma 20 liter ma 2 buckets of fish. Then ndakatengesa wano kuti ndichatengesa kuti 1 bucket idouble for price of 1. That's what will be my concern kuti ndikwaso chitu ndite kudaro. Last time when we check makati mune stroke. Yeah. So stroke yenyu inokwanisisa here kuti mutakure mabucket efish anochita? Yeah, that's training. Kwenoenda kuclinic kwenonga mazana ndiri kuenda kuphysio. Kwendiri kuenda kuphysio wati I must use this hand because it's this hand. They say I must the training yekuphysio. I must raise it like this. Then about 10 times. Or I can raise it, then count the amount I can reach to. On the wisa go this side, then the tennis also, the way from the tennis also, then about how much time you can. Then use it and try to, like, whenever I eat, I must try to use it. Like I'm just name for I they try. Yeah. Oh. I didn't better than go. Go there, I think I depends the gores. On then ndizama kutesta urya ndiwo orokumwa. But zviri kutoita kai. Then problem iri kuti wazopedza kudai uzoregera ma hauchadi uregera. Uramba wakapinda. Uramba wakabata. It's like Bobo Jai. So that's the problem. But as long as I continue using it, yeah, I will try to bo. Marandiri, you go out to senza tapu. Out senza no. Sandu a baget no kwasutwa. Alright. Yeah. Aiwa. So no business I'm going to do tangandi. Fish is not a big business, but the business you know to farm by non avarushita rich farm. But mostly I'm South Africa and ndikona kuti mune noise. Mune hoho yemaforena. And the type yevanhu vanofamba vachitengesa nemabuckets. Maforena. Amuzopinda nebhizi rine noise dziri kwedza? No, because what I'm going to do is not like inini ndichanga ndeifamba. Ndine shamwari yangu iri kuita izvona zvekutengesa mafish. So yaane manamba evanhu vakawanda varude fish. Saka tichandipa amwe manamba. Saka ndinonga ndingosenzesa phone number kuti munhu akati ndiri nefish pakati. Ndizondoisa imwe inoziva kuti it's like I'm going for delivery. Not for not kuhamba ndeitengesa. It's a mobile business rekuti maybe vano order via phone. Phone kuti ndiri nefish ndiri fish mara kati ndiri naka ndongoenda ndeitengesa. Fish dzakaita sei? I think I know my brim if ana. Oh, dziri fresh. Yeah, dzonga dziri fresh. Dzonga dzisina kuomisa. No, dziri fresh, yeah. All right. Then kana ndisina mistake makati after same madays iwayo amandifonera mechitsvaga RDP. You told me nyaya yemascooter yakazofamba sei? Oh yeah, mascooter ndo yokunati let me say that ndine mapromise akawanda sere ndakapromise from that video. From that video. If those promises have been happening, that didn't recur in life. That promise, and when the promise is like something which is going, you see that this thing can happen. You understand? Because you go a lot of procedures. So and so, and you do at the end munacho nongo blutika or Europe ragadan.
ndatogumisira futi ndisingachatauriri vana kuti kune something chadai ano zvine zvaona life yedu ichaita bho because pane munhu atitembisa kuti titi so ndagumisa ndisingachataura because ndaiti ndoataurira manje zvisingachaitiki manje voramba vekubvunza manje unongotika kuti manje ndovataura ndeti ngoti manje unoziva vana chakanaka vanichida vatembisawo a better life from what they are living vanongoti hano apa ndino manje at least zvinhu zvedu yabho savoona zvisingachinji 2 months 3 months 4 months vutanga kuti manje baba manje wakati so manje kuti hano musawara chaita ogumisa kuti hano zvazoramba saka ndagumisa ndoti zvingandimbodi ndisataurira ndozvitowo kana chonga chabudira ndoataurira kuti zvazofamba so no I understand so kuvana kune vaipromisewo side revana kuna ipromise side revana ende kuna ndandakangana futi kuna mukoma vamwe ari muno mujoyo muSouth Africa vari kuside kusane 4 ways ndokune maofisa vanoita zvechikoro vanga akaofera musikana kuti aite unoziva iya yekuti unongoesenza weifunda attachment yanga tauya aite kuchikoro kwavo so chinhu chakazotadzisa is because vanga azipfuta auye uri kuenda kuuniversity so ndakaona kuti kune chikoro chavo nekuti azokona panokwanisa kuite problem nekuti concentration futi maybe yechikoro yaizonetsa handizivi yangu but kachika concentration chikoro handifungi kuti yaizonetsa mara traveling ndo yakazonetsa saka ndimukoma mutsvanganyi fana mistake ndo vanga chitobatsira zvakatobudira just pakazongonetsa transportation yekuti naunonga aida kuti aende chikoro futi kunonga kwede kwendiyo mara I think if ndakazosangana futi navo takagara pasi tichidraft kuti zvingakwanisa kufamba sei I think we can come to something yekuti tisenze ndicho. Alright. So matanga mechitaura imimi sekutaura kwamatoita ipapo kuti musikana ari kuuniversity. So how are you managing my payments and I know muno South Africa azvinyanya zvekudhura but kutanga kutone payments anoitwa kuti uzoaccept and so forth. How did you manage? At first before NFAS yakisati apinda mari inozi NFAS yainofundisa mwana kuuniversity isati apinda padiwe deposit I think yange 6 something or I think kuma 6,000 so kuna sisi vamwe vari ku-UK ndo vakamusendera mari ndo takatotibvise then ochototanga NFAS yakazouya but si vanga atobatsira vakabatsira sterek ndotenda zvikuru nasister vari ku-UK kuti handitaure zita because hanomboataura kuti kana pazoite mukana wekuti nditende vanofarira ero nditaure zita ravo so handikataure zita remunhu ndisina conseni yekuti unoda here. Alright, zvakanaka. So ndisitsa ari ku-UK and vane maofa akawanda vheri ari kude kuitira musikana. So as time goes if ndazotaura navo vedo ndizotaura ndokwanisa kuzotaura. Alright. Aiwa saka toti Mwari dai apindira zvaramba zvichifamba zvakanaka. Inongonamatira kuti at least munhu wava unonga apindirwa ndiMwari kutembisawo kuda kundibatsira ngoti chinopinda mwauri chinotibatsira ndiMwari unonga apinda mwauri. Kana uzongouyawo Satani unokuvharira kuti isaitika uri kupa pfungwa imwe isiriyo ndisati anonga apindira but tinotenda Mwari unonga apinda pakutanga kuti amonise chiedza chekutibatsira get blessed to bless others. Ndio panosinza that word ngokuti kana wablessa umwe God will continue blessing you. Kune kashoma kaunako he will continue bless you and kuna sisi vamwe I always talk with her even namanje
ndakato WhatsAppa tinotaura tese and vanobatsiya asi munhu unowana stereki munowanawo paanowanawo mara he shares with us. Ndiye munhu unoti kana vana vechibirthday unonitumira mari ndivatengere makeke neni wanditi kana ndo birthday yavo ndimutaurire uchanditumira mari utenge keke. Sometimes vele takati ndikuneseka ngepakati vanotumirawo paanokwanisa ipapa tichibatsirikana. Anonzi Sisi Jesi Takawira ndozita ravo vari kuUK. Sisi Jesi Takawira, thank you very much. May God bless you and continue to give you more life in life. Tinotenda Sisi Jesi. Yeah, ndichitarisa makomenzi epa YouTube yevideo renyu. Pane wamwe uyo anonzi Roland Moyo. For the fact yekuti this man choose children over his happiness after his wife's death, I respect him so much. He's a good father and a responsible man. Zvabva zvandidzosa panyaya yedu yamakambotaura last mukati after marasikirwa naadzimai amusati mawana partner yekugara naye, but after taita interview lot of comments akawandisa chaizvo echiti makaroora here. Nasisi wakauya mucomment section yangu akawandisa wakaroora here budi, wakaroora budi. So sezvo takaisa nhamba dzenyu pachitivi hatizozivi what happened kuma behind the scene. Akunowana sisi wakazomboyawo kunyangira nyangiro here? Ndandisanda nenumber by that time, handisanda nefone by that time. Atina kuisa phone numbers here. Vakauya via isusu vechikuzokumbira manhamba. Yeah, I think ndakambotaura naye it's one. Even if I'm still single, very single. Hanzi tiri single ndo answer so far. Sanga tinzwe zvimwe zvakaitika. But wakauya sisamwe from Durban wangati no andiri single. If you don't mind tingango pusha, and I don't have a problem as long as situation yangu niziya. I got a stroke and andabasa ndokusenza kuti you can expect kuti ndongandizi kuti ndino I can help as a man panonga pedu ndibatsire as a man, but yekuti nditi ndingati ndokutembise matrain poro everything andika once I can be a boyfriend yekuti nondripo chinobatsirikanawo chinokwanisa ndobatsirawo, mara chonga ndingakwanisi unonga chiafane kuunderstand kuti that's what it is there. But kana ndosenzawo I can do what a boyfriend do. But sisiwa ndakabata but hapana problem. Atakatombotaura taitaura ngemafoni, then it happens kuti makazontaura kuti kune kumprofita wayaenda here. So wanditi munhu uruda naye asiri unodo kuroora, so wodo kuroora chamona December, so utondiraura kuti beta zviperi ndatana hapana problem. Makamati maonanera tanisataonana right ndati hapana problem. As long ndiwaona izvozvo nemunhu wako ndiwaona kuti future yake yakamira I don't have a problem. Then over tatovhera tisingachataudzani. Azoti after I think a month or 2 months wazotanga zvekutaura kuti no sorry because munhu ya wanga ari feki, hazvizvo zvakanditaurira December chatosvika haana nemunhu wandipfimba what ndati wandinyepera mara ninomumwe mangu ndandoti okay ndakamuforgiva, but deep down my heart ndandatoona kuti no asiri munhu wekuti ndingatemba kwaari. He can disappoint you anytime. Kana ari munhu unoteere chiprofiti kuti yatirambe munhu wawati unoda usina kuona zvinhu zvacho, then wototeera wozoti chanyepa hapana paunokwanisa kuzomutemba. Ndati hapana problem. Kana iwe wachiona kuti ndowakamunyepera hazvisizvo, I'm still available, ndingoripo tongoenda nelife. Paribo it was December, then atano ndoda kuya
ndilo kuya kunoku ngoti uri Durban handilo kuya kukuona ndati hapana problem you can come anytime uzonditaurira hata mara ndinova ndeisvire kune shamwari yangu changa ndeisvire kushamwari yangu then ndozoti ndozouya ndati haina problem saka watoti amucape town adzike bhazi otonditaura kuti ano ndauya shamwari yangu ichakonditora ndoende kushamwari yangu mara ndichazouya kwavo then ndakabvumira ndada iripo then from there haana uzotouya otodzoka futi wende ndopeta atopedzisira kutaurira tesi chii chakaitota sa handizivi because wandibvunza madirection ekuti paanotora mataxi anouye kwendiri unoatora kupi then ndichomutaurira uchoramba imbonibvunza ndimutaurira then from there uchizokonyarara until pucho wakadzoka or anodzoka or I don't know hapana chinoziva ndiye handisecho munhu wangambo disappointed first because ndakapindawo nemwoyo pakatanga kuti on so but wazoti ondiyamba kunditi no you are not the one wakinga December wakataura iprofit yake saka ona semunhu wanga wati ndaone munhu on ozoya ku sauzonasomupinza nemwoyo because nongoti ndombe second time then azouya futi otondipedzisa oite stroke chechitu akati no beta ndimuse hafa ndosaka anyaya ndandina kuzouya zvendibvunza kuti manje wazoti ndakuti it's not a thing of first time chinhu chakamboita saka let me give you a chance. I think tongodzokera futi pasame patambotaura paya kuti vanhu if you are not ready for anything don't come or come to promise people zvinhu zvamusati maakuziva kuti hamusati mashuwa nazvo sisi ivavo hatizivi zvedu reason ndo vanonatsoziva reason but zvesina kunaka kuti uye kotoita senge uri kutora advantage nemunhu isusu sevanhu vanohendla chirongwa ichi hatizvikurudziri at all tinenge toona senge wangonakirwawo nekuda kutambisira vanhu nguva so it's not a right thing. Make sure kuti movement yauda kuita ndiyo. Alright, so right now Matamu Sushanda murumborarama sei? Ndichikurarama nge 2.3 inopuwa kudisability yesasa munomandi sasa it's a grand money muno mudisabilities vane grand money anohwa mari anohora yekuti wakaremara inyaya yestroke izvo then nevanhu vakuru vanohora zvemari nevana vanohora mari even vasingasenzi vanoona ma370 awa saka inondipona nge2.3 yangu saka ndiyo inongozama kuimanaja kuti pamweni ndopinda ikwanisa kuti pamwe ndingaona kusata business rangu refish mara because retired so much ngoti itori nebhaje kuti iyi kana yauya iyi inobhadhara rent iyi inotenga chekudya iyi inoitira mwana ichi iyi inodai so haina inoti iyi ndaibvisa ndosara ndiizokava ndosaka yakato nichikwereta handitoiti chikwereta handipe mari ndozopa ndito toti hey beta zvimire zvakadaro. Alright. So imimi makazvitarisa mune tarisiro here kuti maybe one day muchada kuzoita relocating kudzoka kumusha? Ko manje vana chero vadiki vasati vavisenzera I can't say I can ndingada kuenda kumusha kwamanje because kana ndaenda ndinosara nevanhu and I need to ndikatwara vana ndiende navo. Why? Ndotanga futi kutsvaka mari yekuti bhadhara chikoro kwaZimbabwe kupinde chikoro mahara. Alright. Muno at least uri grade 10 handibhadhari school fees. Alright. Chinhu chenongozama ndiyo uniform and uniform you can't buy it every time. Chiro chekutopedza nguva. No. Manje kuZimbabwe you need to buy uniform. Chikoro. A lot of things do easy on so and the future ichiri better kana munhu akafunda muno muchiri nefuture nani kuti mwana akafunda
nedegree ukwanisa kuona basa rina robhadhara. So ndosanditi ngozosenza ya kumbonenda ndozoti vakuzvimirira vakusenza vakudai I can go home. But kwamanje I can't say ndoende kumba ndeise vana that ungatonisunga ngetambo kuti ngatienda handiendi. Maramba. Alright, besides kutengesa home, let's say kune someone ane more than 2,000 anoda kubatsira. Do you have another business, a business plan isiri 2,000 maybe iri pa higher level yamunoti si chaiyo yandoda kuita ndeyakati? Okay, imwe iri mupfungwa wangu ngeyekuenda yekunga ndeiende Mozambique ndiwo depots original second hand ndichiuya nazo berry mabhotsi ndichiuya nditengesa. That's another business. Kuti kana mari yazokwana ndinofungira kuti yeah, I know you don't do that. No, yeah, I can do that. For the first time, you need to travel. So you need money, either a bus, cannot ameno transport ya mchange meshandisa nekushitakura kuya kuno nekuhoda kwacho. Tingati that trip ingati kostera mari. Do you ever do a research on that? I think 10,000 ngaida, but even I can get 7 or 6. I think I'll manage to go and do a start. The main thing is start. You must not start big, as I said at first. Start small and you get big. So if I can start with the 6,000, I think I can manage to go and do talk in Bijana Benuandawana. That's what I think. So, ndezvipi zvimwe zvamungada kushare nesu muzvara nhasi, maybe zvatisati takubvunzai zvamungada kuti maybe tizive after follow up after video reyari? No, I don't think it pane zvakanyanya. Zvona zvendataura kazhinji ndo zviripo zviri paground pana zvinezvi. Then nemwoyo kumboda kuenda kumusha wapo wabaona mara ndozisubatana. Ndo chimwe futi chishungu yangu peiri mboto munhu ombojika umusha then uzodzoka pamwe mamwe malaka anobve kuenda kumusha kumbotsika ivhuri kumusha wangu ndagumisa 2018 namanje ansandaenda. Okay, kuenda kumusha mimi kuvisita kumusha muruda mari? Futi kuenda neudzoka I think 2.5 nini. Yeah, I think 2.5 handisi bhazi ramari mazene. Mune medaenda kupi kumusha? Chipinge? Chipinge, kuenda Chipinge munoruwana re 800. So 800 neiti kudzoka. So it's 2,000. Ngatimboti 2,000. Imi mune passport? Ndine passport. Kuti ana kutofamba naro ndaizozvibudisa zvese nezvitupa zvangu zvese. Passport ramunaro ndere South Africa. Mune South African particular passport. Alright. So kuenda kumusha ibus 800 paboda amubhadhari mune passport kaimi. Okay. Then kudzoka futi amubhadhari paboda mune passport. Saka inenge ichidiwa ndeyebhazi maybe nekusvikawo makabata something. Yeah, ndosandati ma 2.5 ingaita bo because ngatimboti 2,000 ndeyebhazi kuti andi kana iri 800 masari 200 800 again posari 200 ndiungandito 200 pamwe kekuti munhu ungochidya muzira tasandati 2,000 then umposara mari 500. 500 handisezvo wauya kovhakacha unokuyeko kuita shofu takamboti shofu nguva yedu mara yangu yakuto Zimbabwe zvizodhura.
zvokuti 500 rands ka waichinja kuendesa kumadollars unoita senge ukabata 50 rand. handi manje sezvo ndataura kuti hai ndinosikade kuende koshaina understand kutoona vanhu kuti izondokwana bhazi rekuti ndoenda api naapi and handisi kuende ndakambapa vanhu ndakamboshaina nguva yangu yakutorondoya sa mukaona munhu anoti mukoma Sifundo oimari yamataura 2.5 munotoenda kumusha zvizvo ndotoenda kana tomutaiona nhasi ndikatoti next week ndotoenda haisiri yekuti ndomire mazimbabwens haisi yekuti ndomire kuti ndipiwe off kuti ndizoti no ndazoti off handisenzani vana ndoataurire ndichamboti ndiri kudzoka ndatasvika umba kwacho abva ndoitawo vhiki ndidzoka ngoti kukarisa kumusha kwenkone mari mazimbabwens isusu kupera kwaJune kana kuti kutanga kwaJuly seDumats Films tiri kuenda kuchipinge tine maprojects atiri kundoshuta nezvimwe zvatichada kuratidzai zvatiri kundoshuta ikoko mukaitawo mudemhe kana mwoyo munyoro anokwanisa kusponza mukoma tobva tangovatakura tobva tatoenda nawo futi the same time iyoyo vanatsa kuenjoya jeni yavo yekuenda kuZimbabwe. So mukoma handichadi kunyanya kurebesa stereki vanhu vakaiona nyaya yavo vasati vaona nyaya yamukoma mogona kuenda kuzasi kwemavidheos edu yaacross the border ekutanga munoiona link ichange iri mudescription munongopressa link iyoyo yevidheo ravo munoiona vidheo yavo inyaya yakarebesa uye inyaya yaisuwisa kuteerera yakatanga ichinakidza chaizvo but yakazosvika pakusuwisa asi tiri mufollow up program yedu ndo mukoma watanga tinawo mukoma Sifundo Mulambo. So muzuva ranhasi tinomboti tagumira pano tovimba kuti tinosangana zvakare muchirongwa chinoteera Saturday inoteera na6 o'clock. Pane vakati mazuva ano muri kuita mechimbojamba mechidai, so let me tell you one thing. Imimi mukatinyorera runhare mukatibata kuti mune mastories amunoda kushare atimbofi takajamba mufunge. And chimwe chinhu chaitika vanhu vazhinji vaipostponed kuti hatichakwanisi kuuya kundoshare story yedu nenyaya dzemanoise dziri kuitika muSouth Africa, but tibatei tinotaura kuWhatsApp panhamba dziri kubuda pascreen. Kana uchida kubatsira mukoma Sifundo nhamba dzavo dzinoti kudi 078 500 6206 zvakare 078 South African code handika +2778 500 6206. Okay, tichange takadzinyora futi pascreen. Saka ndinotenda mukoma nekuuya kuchirongwa chedu zvakare muzuva ranhasi. So nani notenda zvikuru muwe nenguva yakanaka, and I'm so ndine hope and a wish yekuti kupera kwaJune tiri kuenda tese kuchipinge. I do be very happy. Andika mbosvika kumusha 2018 pane nguva. It's how many years? Patoni 8 years. Manzifunga 8 years. Yeah, I think 8 years. That's when they did utemisa mabasa utemisa zvinhu zvisingafambi. Pamwe ndiyo nyaya kuti taukudombotsika kumusha. Andika pamwe ayo dai zvikaita kuti tidzike tese tingaenjoya. Mechimbotiratidza futi mumwe yatomutaridza takakurira andika aiwa tinotenda. Hama dzinodiwa, chirongwa chedu chezuva ranhasi chagumira pano. Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Ngatisangane zvakare muchirongwa choteera. aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonzvo wenyu murerutse zvaunoona zvinoitika munomba mupfumure
unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadaiso chimanya chimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka tichifamba nemuzirodi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni zita tumisani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipindei muepisode yanhasi saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva ana mai vanga vari pavaitesa musika ndobva vato nezviro tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecontri